Right, mumastreets esocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, sepakuti ndini sekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle, hanzvadzi yamai venyu. Aiwa, inzwa kamuzukuru, vamwe vanobva kugumbuka kuti sei uchingozviti sekuru. Aiwa, handisi n'anga, handisi n'anga, asi ndiri hanzvadzi yamai venyu. Unongondigamuchirawo sechihanzvadzi chamai vako chidoko doko chachona, handiti? Ehe. Mastreets umu mandaswera ka, ndine nyaya yandauya nayo ndoda kukuzivisai. Vazukuru imi, pamunonorora, ndiani anokuitirai munyai? Ndoda kumboita munyai. Kana muchida munyai ka, ha, for free, munongodana sekuru, vouya vombono kubatsira kuroora, handiti? Ndoda kumboita basa rehumunyaiwo zvino so vada kunoroora, ndoda ita munyayo wenyu, vazukuru. Ndo basa rasekuru iroro, handiti? So ndichitoti zviri kudi, zviri kudi kwese kwamuri, vazukuru, vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, ndinokutendai nesupport yese yamunotipa, basa richidi richienda mberi. Ehe, so Secolors, ndambodarika nokupage kwake, ndikaona akutoti pfutse pfutse kune vanhu vechi vezimoko. Handisi kuzotaura zvakawanda. Vezimoko vane bhenzi yavari kuhwinisa, but vari kutanga vambohwinisa vanhu macoffee mug, but rafu yavari kuita manje haiye rafu, ndekuti vanouya kumisa pamberi pezibenz, motorwa maphotos. Isi totofunga kutoti, ah, ko munhu adi atohwina, ndi atohwina zibenzi rere, wanikwe akutopiwa coffee mug. Aiwa, musadaro, vanhu vezimoko. So zvavazotukirwa, ndo zvavazotukirwa naSecolors. Mapost achona ndoiwa ari apa, handiti? Ndo amuri kuzvionera apa. Moms avo vanga tata tofunga ndo vahwina chi Benz, but vatongowina mug, checoffee mug. Vezimoko, itai serious. Ave munozviona sei, vazukuru? Ndo zvavazotukirwa nani? NaSecolors. Tingati Secolors aresva here, kana kutoti agona mubhanditi atuka vezimoko kuti kwani? So ndo changonakidzawo, ndikati rega ndiuye nacho, ndizoratidzawo vazukuru vangu kuti zvii zviri kuitika mastreets esocial media. Mukazonzwa kuti Secolors nezimoko vari kutukana, ndo nyaya yachona, ehe, iyo yandauya nayo. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, comment section iripo, vazukuru, makasununguka kunge muri munonyora. Kana zvichikunakidzai zvatiri kutaura, munongotiudzawo. Kana zvichikubhohwai, pane kalike nekakadaiwo, munongobaya ikoka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndichiti chi much love.